Umakaita na seiko. Senzeni anopenga uyu. Chanongonetsera kungosangoda kungotsiurwa chete. Ndakamutsiura senzeni zvauri kuti chezokura na sekuru wake. Akatondirasira maoko chichini. Ndoda kuti vadzosere zvitoma zvavakazoda achitaura zvina basa senzeni uyu. Ndikamutsiura ndikaudza sekuru. Akunditi kwenze maida maidza sekuru kuti nditase kuti muda kudanana na sekuru wangu kuti anokunyengai. Ini manje ndoda kumurova. Mundirova ndakati mundirova ndichira mana kamira ivi. Senzeni savanoda kuti nomidzana neni here. Ungati mundirova ndakamira. Ndotokurova akamira senzeni. Ndotiza. Musazorowanyika. Senzeni. Kana ipiri vanongobata. Unobatani? Kana ipiri vemubate. Kabata ini. Senzeni. Ndaenda ndakutsvagira basa mani mose murariri. Watisagira basa kupi? Basa ndakutsvagirai. Manyati katanga modva kutsanga mani. Wakati goka senzeni. Sorry. Ndakumbira regerere wanega. Sorry. Achaita ndakutsamisike. Zvakaoma. Ndenda tikai. Ndenda chideni. Ndenda mageni. Ndakutsvagirai basa. Watsvagira basa rei ranotsvagira iwewe? Great Hope. Great Hope? Wariwana sei? Moiziva Great Hope. Handizivi. Great Hope inoita zvekutakura zvitunda. Saka unoda kutsvagira basa rezvi? Uya kandaitaura kuti kana ukavigwa neGreat Hope hauiti Goritoto kuya. Ndakutsvagirai basa ikoko. Rei? Ukangoudza shamwari yenyu ikangondojoina kuGreat Hope. Fembera ichichetika. Handizivi. Mari anobhadhara achijoina hafu yacho ndiyenyu. Mari anobhadhara achijoina hafu yacho ndiyenyu. Mose kuita vamogasi. Kungojoina chete. Chero imizo zvikara muchida kutofamba muchiteudza vanhu raini rose kuti vanhu vajoine. Akangojoina mukangomeka sure kuti ajoina akatobhadhara mari yake. Hafu yacho ndiyenyu. Kwendozoziva sei kuti anopuwa imi. Vanoziva sei ndoenda naye here ni? Anotaura zveiti ari feva nemi. Saka zvakarongeka ipromotion inotomhanyidzana kana zvotamba inopera kunana yeChristmas. Ivo hatitorina senzeni. Mari yeChristmas apo. Mukaita semuchatsvagira vana muteuro wekuti vakanga moti kune Christmas. Machona muna mari. Vanobokangano here. Mototsvaga makwana Christmas motsvaga muteuro zvokuti vakangamwe vanhu. Chizoti hamuna mari yekuvatengera vazira. Zvitakuzai kuita nevana basa izvezvi. Indotofamba. Mukatanojoina izvezvi muri vanhu vangu. Mari yangu iyoyo. Hafu yacho kai. Saka panodiwa chiiko kuti tijoine? Pangoda kuti tupa chenyuzve. Kana mune hanga dzemuSouth Africa mudzidza dzijoine. Hati Great Hope iri kuSouth Africa nemuZimbabwe. Itori promotion yaDecember uno kana zvotamba moyo ngarohwa neJanuary disease. Manga usina na sendi. Saka inowanika papi? Joine iye Great Hope yacho. Great Hope mani. Inonzi Great Hope. Ngakuri gwaoneni munhu ari kuenda Grade 5. Great Hope. Saka zamangoita ka. Mukangotsvaka munhu izvezvi. Mukaudza shamwari yenyu yodzawo shamwari yayo yodzawo shamwari yayo. Kungoti ukangoenda neshamwari yako ikangojoina kuGreat Hope izvezvi. Mari anotobhadhara. Hafu yacho inopuwa imi. Zvakanaka kaizvizvaenda senzeni. Aiwa zvakanaka izvi. Mawo ndo mashoko makuru kuti ari kutaura. Kuti zvongofamba achitaura zvina nebasa rese. Ike zvinobva kutaura zvine musoro. Kwani kuChristmas kwenyu kouyani? Kwedu kouya kumasimba. Kwedu hapana izvi. Hapana? Hapana. Kai kwasekuru adzidagara kwai kouya sekuru Willard. Maziva? Andivazivi. Kai vari kuCape Town. Yo. Kumberi kwenyika. Pana sei kai kouya menino acho Blawa. Saka kwenyu Kwai hakuna louya. Hakuna. Zvendi zvinogadzika kusasikia kai kwana tichaoni. Kai kouya zvebamunini vake vamwe vari kuUK. Kana vangouya kamunongozotitorawo kasenzeni. Mungoyatora mai gava. Manini vako. Pamana itsitsi pamazuva pasati pepedu paya. Akatouya mainini vepo. Vekuharare. Ko katiuya zonditorawo topedzera kuindeko. Musi weChristmas ka kai totangira kwana Willard. Tondodla akaenda kasekuru asidagara. Todla. Tenda kamana itsitsi tolazve. Kai todzika tozoenda kwana mbuya Machuma. Tandokatopesera nako tozondopera magrocery. Mai. Vamuchaita matumbu nekudya kwese. Ndakaloloka kuuya ndokuvanotambidza kufamba zve. Ndinoda zvokufamba zve. Dai vakangouya. Ndinoda kuti vamuye. Uda kufamba apa une chipo chekufamba.